Boyo. This is Wastak, aka The Rhythm Killer, representing Wastak Entertainment. This is the works for 2022. Yeah man, I feel right a playlist. You know, say man, I tune catalyst. Yeah man, represent. Lord. Bostatu. Tinda pinda chete kuzokila. Sita ndi wasta kingo machimbofila. Tisa tinda pinda mucha believer sita. Mucha pakukoza mucha kumfana wajeta. TV. Cheetah. Watch a no man, big style, had a big thing, had a big thing. Sound a big thing. Ticha torova basa, antis kuchuta. Chikara chine nzara, antis kukuta. Pakuda mkono ino tunza. Apachade mkono ino finza. Yekuti ikabudita voisi, voisi sita, banano funza. Pakuda mkono ino tunza. Apachade mkono ino finza. Yekuti ikabudita. Nita voisi, voisi, sita, banano funza. Pakuda mkono ino mira mira. Pabasa, mkono ino shingirira. Vanoti kana muri, tino riritira. Vanoti vekashaura, tino dairira. Pakuda vanoti tisuwa na baba. Avano sika nwane kutonga pamba. Apadiva nechino ono sana kamba. Kuti unzi uri baba simba pakushanda. Pakuda mkono ino tunza. Apachade mkono ino finza. Yekuti ikaburita voisi, voisi sita, banano funza. Pakuda mkono ino tunza. Apachade mkono ino finza. Yekuti ikaburita voisi, voisi sita, banano funza. Kondizo zandakada nwandikadaira. Ikaro ziva zvimwe zvinhu chitwe chaira. Kondizo zandakada ndokune wedu musango. Tichiri kufamba hongu mutambo. Kune imwe mkono iri kujamba waya. Kuvhurika kupenga kutosa tarara. Ukaona mutiti waumbofara. Kungerwa ivhi munhu achichinja kala. Pakuda mkono inotunza. Apachade mkono inovinza. Yekuti ikabudita voisi, voisi sita, banano funza. Pakuda mkono inotunza. Apachade mkono inovinza. Yekuti ikabudita. The whole thing set up again, you know. I will say big up to the man them there. Bostate. Yeah man, I will say we are in the Bostate Entertainment TV.